Finally, UK promoter KC Chipadza will be laid to rest nhasi Sunday 14 September. Kuzvishavane, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vemhuri vazokwanisa kuripatriata body yemukomana mushure mekunge mudzimai wake amboita kuti zviite difficult. She demanded kuti awanikwe rake plot rekuti azovigwawo kana achinge ashaika paside pera KC. Family yakati ko zvaita sei tiri kuedza kufambisa nyaya idzi. Kurikunzi since she had the power of attorney anga achiramba kubatsirana nemhuri asi zvinenge zvazobudirira. So vaburitsa an official statement inoti iyo kudzaishe KC Chipadza will be laid to rest in our beloved hometown of Zvishavane on the 14th of September, the place where his father was a hero, where we all grew up and where our hearts will always remain. The Chipadza's family roots run deep in our small town. Kudzai had countless friends, most of whom he called brothers and sisters because of where we come from. Everyone is family. Though some of us may not be able to attend, we ask that all who knew his father George, the family, and Kudzai himself come together to honor this absolute legend. KC loved deeply, he loved life, and he loved to dance. So to everyone in Shabani, please come through. Address 975 Eastleigh. This is your official invitation to help us celebrate him one last time. So ndo mashoko ari kutaurwa nemhuri yekwana KC vari kuti vedwe ngatisanganei timbofara tiri pamwe chete. Zvakaoma guys, chitunha chashungurudzika ichi. If ever zvitunha zvichishungurudzika, vamwe vakuti yatova bheri yawo nenyaradzo pamwe chete. 3 months is not a joke guys. Zvakangoma hazvo asi chiko chaimbonyanyisa kunetsa. Vamwe vakati vedweka garai manyora pamawiu penyu kuti munoda kuvigwa kupi, zvinhu zvacho zvichafambiswa sei, nekuti mukangoregedza vanhu vanogona kutongokubata ipapo. Kana wanga usingavatrete right, vanhu vatongokupanishira ipapo. Yes, you might not feel the pain, but those surrounding you, especially your parents, moyo yavo inenge ichibaika zvachose. Vanorara sei, vanodya sei, vachiziva kuti mutumbi wemwana uri mumochari. Zvakatombosvika pakuti pave nemathreats ekuti anogona kungopiwa ipapas burial kuUK ikoko. Zvakaoma. Manetizens ari kuti I have learned not to judge hangu varume vanofarisa. He put here through the West. Hapana rest for the wicked. That's why it's important to write down place yauri kuda kuvigwa down on paper and let the family know. Should it not be wife and children who have the final say? Is the wife not next of kin? What is there to fight for? Munhu atofa. Does it matter kuti munhu avigwa kupi? Human beings are very complex creatures. I guess family inenge ichiti body ngaiuye. Kana uine chihule itawiura ku very fast rinotaura kwekuvigwa. Umwe kuAustralia kwanga kwakunetsana baby mama, wife, small house, then parents dzemufi. Zvakaoma. Kochiko chiri kunyanya kunetsa? Pane zviri kuda kusainiwa here umwe achiramba? Maybe akafa nguva isati yakwana. Zvogona kuramba kuti avigwe. Vanototaura naye kuti vhura nzira uzorore. So ndo vamwewo vari kutaurawo zvavari kufunga. Vakati mukomana kana waishungurudza mudzimai zvinozosvika pakudaro. Unotopanishiwa even uri kune dzimwe nyika ikoko. So family yati iyo isusu takutoenda zvedu Shabani nhasi basa riri kutobatwa. But anyway, vari Shabani, vari Gweru, vari pedo ngati manyei tinochemawo nemhuri yakarasikirwa iyi. Zvakaoma hazvo guys, but life goes on. Kuna Beverlywo, she needs to heal kumhuri yarasikirwa kufamily yekwana KC. Aiwa mapinzi wa mupfumvu nemukomana. Zvimwe zvacho zvezvida kuti vanhu vatsiurane, vanhu vachiri vapenyu, nekuti mukasadaro aiwa munotozobatirwa pfuti chaizvo, munhu atoti dhi pasi. Zvakaoma hazvo. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.